Zuro ndizuro akanga ari ravines achiti Zanu PF ma-leaders nema-supporters ndavapa 8 months. Nhasi ndikerina mujati ari kutaura iye kuti hanzi Emmerson Dambudziko Renyika. Vanhu vacho vari kuvhura hombe mawana. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwa chitubu ichi chine content yakachena iri clean yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. Pakashata. Mawane panapa ndine vhidhiyo randauya naro remukadzi ari kuzviti comrade sisi comrade hanzi Kerina Mujati achitaura iye kuti hanzi Emmerson Dambudziko Renyika. Hane zvipomerwawo zvaari kupomerawo mukuru wenyika, achitaura kuti muri kufoja signature yaChris Mutsvangwa. Vanhu vamaida kuisa pachigaro chekureplace Chris Mutsvangwa vakaramba, akataura mazita ana comrade Chinotimba nevakawanda kudaro. Zvikazonzi saka iwewe sezvo uchizvita mukuru chingochitora kachigaro chacho. Pakashata. Saka without wasting much of your time, rikatijambire muclip iri tionesane kuti bo here zviri kuitika. Vanhu vacho vari kupenga here, achiri madrugs here, kutsvaga malikes here, icontent here, chii, kana kuti vanhu vadhiniwa havasi kunakirwa mawana. So let me know what you think in comment section. Kuti bo here ndo platform yacho inoshandiswa here iyi, ndo maitirwo azvo here, zvinombofamba sei. Isusu munongozva pachitubu tinongouya neumbowo sezvauri, tozvitaura sezvazviri handitika. Rikatinzoti haufapo. Agara achinyepa izvi. Nyaya yake yekuda kugara achifunga kuti iye ndiye munyepi mukuru wemunyika medu. Ngaasiyane nayo. Mnangagwa Emmerson Dambudziko Renyika. My name is Hanzi agara achinyepa. Nyaya yake yekuda kuzvita mukuru. Munyepi mukuru. Ayapada pulo. Vanhu vacho vari kutoda baba. Agara achinyepa izvi. Nyaya yake yekuda kugara achifunga kuti iye ndiye munyepi mukuru wemunyika medu. Ngaasiyane nayo. Mnangagwa Emmerson Dambudziko Renyika. My name is Kerina Mujati. Just in case maybe you don't know me, I have to show my face because I always show my face. Just like in 2017, I know you were a petty criminal, a thief who used intimidation to rob our country of our sovereignty, our peace, our freedom, and our rights. Yes, you might have those your miserable sons, the Vanave, Sean Collins, the Emerson Junior Tungai. I don't care. I'm a Zimbabwean. I don't care. You want to abuse our system? You want to abuse everything about us being Zimbabweans. Let me just tell you, mister. Inini andijigezinoze kuita bootlicking. Andijigezinoze corruption. I work. I was educated in Zimbabwe. I've got a history, just in case. My history is straightforward. Not able to bend yai. Kazi zapatange namu Sengeza. Grade 1 to 7, I was at Tangenamu Primary School, and I'm proud of that. I was born in Chitungu, at St. Mary's Clinic. I'm proud of where my beginnings, yeah? Born at St. Mary's Clinic on a Sunday, 27 February 1977. I'm a daughter of Seti Mujati. We are Marabira from far away from near Madzawana Gwaradzimba. Or Kuala Park Butchery. That's my father.
He's late now. May his soul rest in peace. And my mother, Jennifer Dodo Mjete. Yes, we've got a history of war veterans. So many went on much east. Khazara madam. Zamakatoita ma liberation war heroes. So atidi kutyisidzirwa newe mbwende mpruvheya mutengesi idi. I come from a family, both my mom's family, the Dodos, you can check them out, great liberators of our nation. So yes, where I come from in Mash East Wedza, I'm a daughter, proud daughter of Mash East. My mother from Chikomba district. I am from Matsine Wedza. Mumbire mkanyaka kwa nandiri soko gudo. You can never try to condition us. Some of us, yes, I think you still remember my niece. Mama got even a hero last year. So some of us, when you speak, we grew up with this foundation of the liberation struggle, of our independence of Zimbabwe came. Saka usade kuyaone vana vako wakuda kuti uzotityisidzira tese. Some of us have earned our living through hard work. By merit, not because hey baba wangu anonzi idi vanoda kutyisidzira vanhu vanobhadhara vanhu vanozoda kuzotyora vanhu makumbo vanozoda kugarisa vanhu pamapurama stofu vachitsva makumbo vanozoda kuita sei idi notyisidzira vamwe. My spirit, the one I have, I'm not scared of you because I'm Zimbabwean. Atingade kutyisidzirwa kane nema leaders togara mu UK because of you. Who are you? Nevana wako, who are you? Who are you, ED? Now let me tell you. Vamwe munovagocha, vamwe munovaita sei. But the chokwadi checho, I think now you are knowing ukuchiziva. Timbotodzeka nyaya yesignature yamutsvangwa yamuri kungodzimikira electronically. Tudze. Rega nditomboimba zvaungasunga ungada ndichifunga nhasi. Anogona kuimba, but let me sing this. Right, mwana wewedza ari kuchepa, ari kupopota, ari kutaura zviri pamwoyo pake. Let me know what you think in comment section. Nezvipomerwa zvaari kupomera mukuru wenyika izvi kuti bho here, ichokwadi here, haasi madrugs here, since makati Ravines maari kutora zvinodhaka. Ko uyu mumwe mwana wevhu auya futi achivhura hombe. Saka siya comment section kuti bho here zviri kutaurwa naSisi ava. Hanzi Sisi comrade munotondizisiya. And aroradza kuti ane background yekuti kufamily kwake vanga vari ma-war veterans. Mudara wake akatoitwawo hero. Ari kuziya zvaari kutaura. But let me know what you think in comment section. Akati aiwa ndidi. Chinotimba akati aiwa vakuru vekuchechi kwangu vati bodo anditore chigaro ichocho. Kaukonde akati hezvo inga makambonditi ndiri muG40 ndiri muGamatox makundida nhasi kuti zvaita sekunaiva idi. Matema danda akati aiwa andidi. Endakaunoita iwewe mukuru wema-war veterans nempruvheya wema-India nema-Asians idi. Indakaunosaina matsamba chema-war veterans usoramba uchida kusoronyepera nezita ramutsvangwa mupuruvheya mukuru. Ndiwe idi. We are tired of your people are suffering. You are taking our land. Asians vane muland muZimbabwe. Ukutora vana vakochisa maposition noti unofungwa tokangwara unoshandisa masenema unenge wamhina unenge wanhunga uko kubva mapassports wakaisa kuti chimwana chako chiya chakabva kuAustralia chimusikana chiya. You think we don't know you? Me, I'm not scared of you. Sandambodya chinhu chebribe chekuZimbabwe government chekuZANU-PF chotanzi ndinosikura tikoti hanzi ndozonzokadya mari yangu naningi ufanira kundisapota, you must bootlick me or takakupa munda. I don't have all those things. I have earned what I have. So Mr. Edie, let me tell you, every dog is got its day.
ingawani Jesu mwana wamwari chayakaenda kanorovererwa asaitonzi anoprofita anogadzira waini kubva mumvura anopa vanhu chingwa ko iwewo zvako idhi unofunga kuti uri aniko nevana vakusiriya Hanzi imbwa yega yega ine zuva rayo. Hanzi ingawani Jesu mwanakomana waMwari aiprofita achipa vanhu chikafu akaenda pamuchinjiko akanorovererwa. Hey, pakashata, vanhu vakatsamwa baba, vanhu vakakumbuka, sikufara. Isa comment mucomment section kana usati wasubscribe, hit the subscribe button and the notification bell rega tipedzise nyaya yedu yamawana. People, who do you think you are? For your own information, my name is Karina Mujeti, and I'm known as Comrade's sister. And I do not care about you. You've never been my leader. I don't support putschists. Your entitlement is sickening. Our people are suffering. You understand me? So, Mr. E.D., enjoy whilst it lasts. That's all I can say. Please, before I end this, can you produce Chris Musangwa and Monica Mtangwa? We would like to see them publicly, not from old clips of your Zimbabwe broad bullshitting cooperation, which you call CBC. Can you produce Monica and Chris Mutangwa? My war veterans, Wangoda Wambunyikida. Who are you? You think Zimbabwe is about you and your children, and your children will give different surnames. Sano, apana chisingapere paspace varino. Maybe munoshikangano, even when you pachamanya, anashoni anakolinza ana msatanyoko, your children they are called him first msatanyoko Zimbabwe. Outa. My name is Karina Mujeti. Idini msatanyoko evanu wako. Your day will come. Enjoy whilst it lasts. Hanzi mukuru, nakirwai, farai nguva ichiripo nekuti zuva renyu riri kusvika. Mawana. Hanzi enjoy while it lasts. Hey, vanhu vacho vari kutoda, vanhu vacho vakajamuka, vanhu vacho havasi kufara. Mawan ndo mafungiro ake musikana amene kuti munomaonawo sei Hanzi comrade sister Mawan vari paUK apa vati rega ndisewo nditaurewo zviri pamwoyo pangu, zvavanonzwawo zviri pamwoyo pavo ndo zvavangaita sei zvavanga vachitaura izvi. Zvavanga vachitaura izvi hazvirevo kuti maviews angu inini kana ndo opinion yangu inini panapa pachitubu tinongouya necontent yakachena yakavhenekwa yakaongororwa nzaiwa iyi ndechokwadi tataita sei tobva takupakurirai muhamaziva zvekuita sei zviri kuitika handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scene tokuti is bye for now handitika. Tinosangana muvidhio rinotevera. Make sure you hit the subscribe button and the notification bell. Peace out.